Kulend uko. Kuji viti chedu uko. Right. Paita nyaya manje iri kunetsa panapa pari kunzi hanzi chatunga Mugabe nyaya yake ichazoraswa saka yeye kungotambisa nguva inguva iri kungotengwa iri kuita sei. Guys, ndokana ndakakudza kuti South Africa is a different country. Avana basa nazvo zvokuti mwana wani kana kuita sei. Wakatotarisa even kubva kudhara paitotika nyaya dzichiri vazukuru vaMandela chero vana vaMandela vaitoti chero ukatobhaiza unenge wakatovhurwa ziso. Ndo setup yakarowa. Zvekuzonziwo baba wako ungari superhero kunyika kwavo, mune muchinzi moyo aitodzvanyirira vanhu. You understand the point. Now panapa pana crime investigator ari kuramba ma speculations iwayo kuti nyaya yachatunga inoraswa. Ndo nyaya ari kutoramba panapa. Anonzi Mike Boas. Mike Boas ari kuti haadi kuzvinzwa izvozvo zvekuti hanzi nyaya iyi icharaswa. He doesn't want to hear that nonsense kuti unotanza nyaya iyi icharaswa. Because iye ari kuti zvoni zvekuti nyaya inoraswa inyaya dzenyu dzamurungotaurawo ende anongova maopinion enyu zvito right nemunhu wake zvamuri kuningirikina. So pari kunzi nyaya iri kunetsa, this is due to a missing firearm allegedly used in a shooting incident, but Mugabe and Matonodze were arrested following the shooting of an employee of the Mugabe Hyde Park property last week. Boas gives his opinion on the matter. There is physical evidence of more of the shot. There is witness and there is a gun wound and he is in critical hospital. These are all facts and information to be presented in court. There is no other way this person finds himself in this situation without being shot by a gun. The fact remains that those who don't come forward with the gun are in big trouble. If victims lies and doesn't cooperate, he is also in big trouble. This case cannot fall away. Nobody can withdraw this case, and this case has to be prosecuted by the state. 2 additional charges have been added to Mugabe and Matonodze, who were made their first appearance in the Alexandra Magistrate Court on Monday. Both were initially only facing an attempted murder charge, but they now also face charges of possession of a firearm and defeating the ends of justice over the missing gun, which was allegedly used to shoot their gardener last week Thursday. Saka nyaya iripo ndeyekuti their bail application is now scheduled for 3 March and both will remain in custody until that bail application. Saka ndo nyaya iringotaurwa kunzi havakwanise kuti nyaya iyi because hapana achabuda achiti ndakuiwithdraw, but inofanira kunyatsodealiwa nayo zvakanaka. So zvimwe zvese zveinformation yamuri kuzobvunza kuti zvinozofamba sei, vachadii, nyaya yacho ichangoraswa iyi because mwana wa former president Mugabe anga ari respected kuzodii anenge atoo mafanizi dzanyaya dzenyu idzodzo. Pane dzaya dzinonzi nyaya dzemusenderaini kana kuti nyaya dzevanhu hadzidairirwa dzipindirwe. This is the same issue. But anyways, muri Zimbabwe, I don't want to waste much of your time tichinyataura zvinhu zvakawanda because ndoziva kuti vamwe munenge matogara matokwira BP kudhara ndozogona kuzotaura zvisiri zvomukati why uri kumuprotect kana kuti motanga kuti why uri kutanga iwo ndoda umuroverera kuti ange ataise achinzi ane mhosva. It's up to you and munokwanisa kujaja kandima handiti munokwanisa kungoita yamunoita zvamunenge muchingoita as usual. Ndisati ndaenda zvangu gedza ndingoshandisa mukana kuziisa maZimbabweans mafellow Zimba vari muSouth Africa munomu vanoda kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Mazuva zviri easy, zviri nyore. Pane company inonzi Education Research iyo inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Ndo yega company inokwanisa kuregistera company yokuvhurira FNB business account muno muSouth Africa usina work permit kana study permit. Even if you are outside South Africa, chinodiwa chete ipapo passport yako kana as long as iri valid, panongodiwa yaya inonzi entry stamp, chidindo chinoratidza kuti waita se wapinda munyika. Saka vari kugudhuka vanenge vachibva nekudiaspora, furai muchiregister macompanies muSouth Africa. It's a good thing because Education Research is here kuti inge ichitase ichikubatsirai. Hapasina chekutya mazuva ano. No work permit, no problem. Musaswere muchivhundutsirwa navanhu vasiri serious muupenyu anokuudza kuti what about ndozoita sei pabusiness permit. Inyaya dzevanhu dziya. Siyana nenyaya dzevanhu. Conduct education research on their numbers that are showing on the screen
vanobva vangokubatsira ipa Mukoma Owen ishasha. Unongoti Mukoma Owen ko ndanzi na client kamu kuregister makambani nekuvhura ma FNB business account because ndozoti munongotadza kutanga conversation nekunyaro I mean whatever vanhu munoningirigena zviri izvi ngoti enda una advert kwa client vanobva vatongokubatsira vandozviona. Saka contact them, number dzavo ndo dzandasiya pa screen kuti vange vachikubatsirai. Vanonzi Mukoma Owen, company inonzi Education Research, number ndidzodzo dzinobuda dze management. Saka vabatei, zvakanakira kushanda navo, vanokuitira vari kwavari ikoko, iwe uri kwauri ikoko. Saka mangwana unozodei, chigaro wabata.